Alright, ndoitwa Pastor John Chirume ve7th Adventist Mutare South East. Tiri pano nevanhu vemunharaunda yandinotungamira ya7th Day chiita drug awareness campaign the community yatiri kunamatira tiri. Chaita kuti tive neprogramu iyi inyaya yekukwira kwevakomana vari kushandisa zvinodhaka. Pedzisiro tiri kurasikirwa nevakomana we have about 3 mamembers edu atakarasikirwa nawo mwedzi yapfuura nekuda kwemadrugs. Vaingoonekwa vakadonha vakafa, vamwe ndevaizopondwa munguva dzekudhakwa. Saka pfungwa yedu yakatipusha kuti ngatizivise nzvimbo nenharaunda kuti zvinodhaka zvina kutinakira uye zvinotikuwadza, zvinotiuraya. Ndokusaka tasvika padonzvo kuti tipinde munharaunda tichizivisa nharaunda kuti pasi nezvinodhaka tive vanhu vari healthy, vane ramangwana rakajeka. Ndo zvaitisunda kuti tisvike patiri nhasi. Kufamba kwedu tichamacha tichibva panapa toenda pamashopu anonzi paJohn apa, topfuura toenda paBeta patichamboita mamachi, madrill match achaitwa nemapathfinders, tozoenda paGwinyiro patichapedzisira tiri. PaGwinyiro ndo pachange pari site yedu yatichange tichiitira macrusade kana kuti mharidzo muna October kutanga musi wa15 kusvika musi wa29. Saka tiri kuita this campaign yedrug tichizivisa nharaunda pamwe chete nekupareda our programu yatichaita yedangamvura for Christ from 15 to 29 October.